muri yeZimbabwe zvekunzi hatina opposition muZimbabwe zviya inini ndinotozvinzwa ikoko because isusu tiri kubata ZANU-PF kaguruguru kanaka imimi munenge muri ikoko muchiita yekubata nechemuchiuno muchirovera pasi tichiiti bwa kana watosvika panapa wakafanana neni ndine chibhanditi chekudedza kuti pasi neZANU-PF pasi naNakasuku ere pasi naMugabe chero ari mubonzo mumakuva imomo tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane right panga paita nyaya panapa mpadedzerwa kunzi zvoni majaji vada kuendeswa ku School of Ideology Chitepo. Guys, I was so shocked kuti ZANU-PF yakutora majaji kumaisa muhomwe. Nyaya idzi unongoda kutongwa kuroti havasina chavachakwanisa kuita against munhu anenge ari weZANU-PF because ivo vanenge vakaenda vakanosubmita kunoenda machurches munokwanisa kuzviunderstanda kuti unonge wakaenda ubva unosubmita kuti ZANU-PF ndo vanenge amachi ma-spiritual fathers. Something chakambotira kuitika pane ma-members of parliament chegore riya vachinzi zvoni vari kuenda futi kunoatenda School of Ideology Chitepo. Chizvo zvinongoreva nezvekungoti panga patoshata takaudza ma-MP kuti zvekuti muri kuda kunoenda kunostada School of Ideology kwaendwa namafume meya weHarare achizvitoa opposition. I don't know kuti zvaizofamba sei. Chinongoitika chekudai so pakavhura ma-opposition kutovhura vachiti vari kupikisana ne-ideology yeZANU-PF inova iyo iri kuita kuti iwewe kana kuti mwana wako kana kuti vazukuru vako vaite marombe kana kuti nyika tishaye mabasa is because of ideology yeZANU-PF. ndo pane nyaya yese saka tati ayo akungaendwa ku-ideology but manje chachakunetsa majaji vangauda kunzi vaendewo ku School of Ideology iyoyo amene kuti zvaizofamba sei kana kuti nyika yacho yaizoenda kupi vanga vakuiswa muhomwe. ndo panozonzi president wenyu kana kuti former president kana kuti MP kana kuti ani weZANU-PF atadza akaenda kukoti. Do you think kuti vaizotonga here vari against munhu iye ivo vakanodzidziswa ideology yeZANU-PF? Saka ndo nyaya yanga yanetsa iyoyo but iko zvinezvi ndiri kufara chaizvo. ndiri kungoti kwamuri ikoko rambai makabata ZANU-PF nechemuchiuno kudai so muchiita yekurovera pasi amene munoita kurovera nedumbu kana kuita sei because inini ndinongoita kubata nenzeve kudai because aireme but imimi munoita kuremerwa nayo munoita yekubata nechemuchiuno muchiita kusumuka nayo muchiita kudonha nayo pasi. Ndiri kufara zvisingaite tisina opposition inokwanisa kusumuka at the moment ichitaura kuti zvoni this is bad, this is wrong. Vanhu veZimbabwe manyasa kuratidza kuremba, manyasa kuratidza chinonzi uZimbabwean wese makakwanisa kusumuka nesu pano makataura kuti zvoni izvo hazviite right. Yakamira kadai so the Zimbabwean government yes cancelled the upcoming judges political indoctrination which was meant to be run by the ruling party School of Ideology and the Secret Service CIO. This comes after a massive public outcry opposing the political brainwashing session being imposed on all Zimbabwe's judges. Zimbabwe's judiciary has been irreversibly compromised by Emerson Mnangagwa, and this political indoctrination season was just a step too far for many Zimbabweans online. Even captured judges, their limits, and this time the public drew the line for them. This is why we ask you to retweet and share important content, news and analysis. This is coming from Hopo Chimono ndo mabudisira nginakaita but ndangofara nekuti ndabva ndangosangana nedocument racho bepa racho rikutaura kuti zvakanzurwa hama dzadiwa akusisina jaji ari kuenda kuchitepo School of Ideology zveZANU-PF zvekujaidzwa zviya zvadhakwa zvavharwa zvamiswa. ndo nyaya iri panapa mamiriro yakaita you know it's also we are sick and tired. Onzati nyaya yacho takada kutarisa kubva nezuro pairowa zvimwe zvima-side shows zvisina nebasa rese uyu akabuda akadai akakonza confusion nawo nota kuvhiringika musoro saka ningi kadai vachida kurova pena yekungotora majaji bva vandipenawo isi ndo bataramba takatsika ipapo tikati ayo nyaya yemajaji haofa muri kuti yemajaji iyo tainzwa ninge matataura mati ningada iso mati ningiri but ko majaji ndo zvakaramba tiita titi ayo majaji. Saka taingoti pakangotaunzi ningakazodai kada tatira zvinzwa but majaji saka tiringoti zvadhakwa tazvivharisa zvadhakwa ndo nyaya yacho payatosvika kungonzwa kungoti hazvichaitwe. Unoziva kuti these people vanga vagadzirira kunobenefita zvakawanda because jaji akangoreka nakepswa hakusisina chamunenge muchitaura senyika. Chero pakanzi panoda kungodhiklewa ningi izvozvo majaji anongomuka kungoti tatodhiklewa kuti chakati chadai so. Majaji ndo anogadza president kana manga musingazvizive paya panonzi pari kuitwa inauguration panouya jaji osvika otogadza jaji otogadza president akutoenda. Saka anozokwanisa sei kugadza mumwe president kana weopposition kana vatanga kuningirikina iye akaiswa muhomwe
a certain political party. It's very wrong. Atisati takambozviona zvinhu zvakadaro izvozvo. I don't know kind yepolitics, type yepolitics yavarikuda kuita. Nokuti politics dziri kuitwa izvozvo ndedzekuti imimi vanhu vazhinji muri kuita politics dzekusongotorera kana paroad munodidi kana kuti kwauya nepolitics dzako dzawakadzidziswa dzemubhuku dziya ndosaka muchiona kuti madhara edu ekare vanga vasina zvekuti politics dzemubhuku vanga vasingazviteerere zvepolitics dzemubhuku dziya vaingova nepolitics dzavo dzehasha dzekuti isusu takatoenda kuhondo tikatorwa saka ngatingorwa like even though chibhinya chocho vanacho chibanditi to be very honest. If you look at Emerson Mnangagwa chibanditi chocho anacho munhu akapotsa urayi wakawo akapotsa hemwo ngachinzi adagurwa musoro nekuti anga adidi anga azodonhedza chitima whatever chichiwa zvona manje. Even though vamwe vari kuzoti dzimwe nyaya dzaitaurwa dzaMnangagwa dzekuhondo pane umwe aitoti inini Mnangagwa ndotoziyana naye zvekuti akanzwa voice rangu anotokudzwa ndinhingi I will host that person one day panapa kuti anyatsotitaurira nezvaMnangagwa nezvehistory yake chaiyo yaanoziva yavakakura nayo vese. Ndichazohosta zvangu munhu yenyaya yekuti munhu mukura saka pamwe hapasi pese kuti anenge ari mupower rekutaura but one day is one day ndichava naye panapa ndonyatsokutaurira nyaya yacho onyatsotaura nyaya yacho inini changu chete kungohostaka tongonhikirinda munongozva chiplatform chevanhu chinechi ngoti munhu anongoya chingoti boom aiwa zvakadai amanyeberwa makavharwa pakadai so ndozvatichava tichiita se tichiita kwete zveschool of ideology izvo takazviramba tikati hakuna judge anoenda kuschool of ideology unless judge wacho atowezano. That's why muri kuona inini last time ndakapanda ndakati aiwa isusu kuti nyaya iyi ipere kuti tikwanise kubatsirikana senyika tinyatsosvika patiri kuda kusvika senyika isusu zviri simbu ndezvekungoti tikanzi pakuuya imwe is it third republic or ameno panongoti kwa change of regime papa ndakatangosugesta kuti zvinhu zviri simple ndezvekungoti majudges aripo na judge achiri kuchikoro mwana ari kuti when I grew up I want to be a judge tangatati vese vanoda kufaiwa basa uchitori kuchikoro ikoko because unonga watogara wakutodzidziswa judge une chizano tatotobva tatokudzinga basa uchitori kuchikoro iko chero kana ukamwana wako achiri kucrash akati when I grew up I want to be a judge tatati totangidza then tobva tatsvaga mamwe majudges vanozvipira kushandira maZimbabweans ndo patataisa nyaya yacho tichiningina but iko zvine zvataka kutozviona because unoona judge anongoya akadai iwe ukangoya uchinzi uri weopposition wakazotadza chakati wakutoenda mukati ukanzi uri weZANU-PF wakatadza chakadai nyaya yako inonzi ngaitongwe zvakanaka wakuzviona vamwe vanhu vakanzwa nekurara mukati majaji vachivarambira mabail every day unless munhu wese wega weZANU ndakaona anenge achitadzirwa munhu wekuti anenge ari against this current regime ndiye anobatwa rough anoitwa utsinye ndo nyaya dzatanga tiri kuramba izvo ndo zvinhu zvatichiramba pamajaji but anyway tiri kungoti makorokoto muri yeZimbabwe majaji zvaizvo chimeeting checha for now chambomiswa hakusina izvo so ikoko kwavari kana munhu wacho anga ari kuita chiproject chake tiri kungoti akabroka akashandisa mari yake akaita se akanyura ndo zvatiri kungotaura because unonga wato pane patorohwa makadhi anenge atorohwa jaji ningi uya ndikukupa mari yakadai iwo tikudai tikuofa zvakati alright ebo deposit zvatopinda zvakadaro what's next haichadzoseke ka ine changofanana nemari yetu mbanje wambona mari chikwereti chembanje achidzoseke unenge watongoita se watongobhadhara mari yako ka1 zvatovharana chikwereti chembanje achidzoswe ima ndo mari yacho zvaitori unonga wangopuhwa hachivhunzike chikwereti ichocho ndo zvakaitika. Anyway muri Zimbabwe I'm so happy, I'm so excited to those who are in South Africa kana uda kuregisterwa company yako obva FNB business account as long as uchigara South Africa zvekuti hauna work permit ne study permit ndikuzviziva ndosaka ndatoya kunokuzivisa kuti passport yako inoita kuti uregisterwe company uvhurwe FNB business account na ON ndiye munhu wega anozvigona iwo mubate panhamba dzake idzo dzandaisa pa screen woitirwa zvinhu zvako ipapapo usasaswera uchinetsekana usaswera uchema ende zvakachipa inini zvokuti ndirambe nyingodedzera maprize zvatoo zvekudhara izvozvo batawo ini zveso taura naye panhamba idzodzidzi akuitire zvandatokuudza ipapapo.